your name, mighty warrior, present. Hi guys, hello guys, hi guys, Masquera say, guys, how are you guys? Masquera say, guys, Masquera say, guys, Ingo share life, guys, Chingo share life, hi Nonto, I didn't want to do this life, guys, but something, somehow, something kept pushing me, kutindite life, kwenda kusekera pano. Okay, I'm not so sure. If hi my child, how are you? I thought gandite and then chivakubasandite live and then mangwana I wouldn't want to talk about it. Techida kuti ama live edu asinei nechimwe zvinyaya anditi maona. Saka ndusha nangoti chiriganditi nditaure guys. Itai muchipusha pusha guys, pusha mungotega vamwe. Kana muchigona kutega mai vanonzi Eve, vanozviti ivo vanonzi Evis Mbofana. Ndo staravo vanonzi Evis Mbofana. But pa Facebook apanozviti Eve ani moyo ndizvo. Eve moyo ndizvo. Asi vanonzi Evis, ivo muvatege vanonzi Evis Mbofana, but ivo vanozviti Evi moyo ndizvo. Mubve mango vatega. Yesi Lucinda mubve mango vatega. Tiri kuita riri guwa, atiri kuda kurwa navo, ndimai vahombe kwatiri, munhu mukuru kwandiri, munhu wa 69, munhu mukuru stereki kwandiri, ndofanga kuvapa respect yavo, asi ivo vanofangawo kurwa navo kuziva kuti vanofanga kurespektawo vamwe vanhu. Anditika saka kana muchivaziva guys anonzi Evi moyo ndizvo kana kuti Evis Mbofana, anditika vategei vauye tichitaura navo varipo. Anditika right handei guys, tave pa 188. And is this live? It's live. Yes, Flo, how are you? See you soon. Don't worry. See you soon. Guys, handei tatoska pa 199, tave pa 199 ndo patava pa 202 ndo patave. So guys, kutaura chokwadi ndamborwadziwa so pane panda receive email ndamborwadziwa, mwoyo wangu warwadza, ndikati where is this? Kandi saka tatove vanhu vakatodai zvekutodaro zveshua, tatove vanhu vekutodaro zveshua, mwoyo wangu wamborwadza guys, mwoyo wangu wamborwadza. Ndiri kurangarira mazuva apfuura apa guys. Anditika thank you Mimi ne 530 zvimunya tinenge tichisira vane patinenge tisipo paya paniswa zvimunya kuti Mungu vakwanise kudini vakwanise kuti vaonewo varaidzike. Anditika because tisipo right. So ndabatikana guys ndichi receive email. I'm like okay, ndatanga kugara pasi guys and I started thinking kuti zviri kufamba sei, what is going on here. Anditi maona very way social media ish. If we are not careful, guys, social media, machembere, vanhu vakuru, that will be the end of us. Never diki, and we are going to take vanavadiki along with us. Chokwadi chakanaka, atidi kunyeperana. Chokwadi chakanaka. We are going to take vanavadiki with us. Instead of us, kuti tiuye tisete example, tisete we are breeding hatred. Ndakamboshtaura musunoyi.
we are breeding hatred. Musi uyu pane vanhu vakanga vachikuziridza anzi simele, let's pray, pray and fast. Titoripo udhara muchaneta, takatotanga udhara titoripo, tiri kutokunda. Ukaona zvikutoitika right now kutonyazoona kuti tiri kutokunda, makatononoka kuzvifunga. Takatokunda titoripo ipapo, takatokunda titoripo. What I'm going through, what I'm going through, guys, andika, it's a spiritual warfare, it's a spiritual war. So that's why you see that I'm very quiet, guys. I am very quiet because I am dealing with this spiritually. It's a spiritual battle. I am also dealing it with spiritually. We deal with it spiritually because this is an attack. It's spiritual. So we also attack it spiritually. Antimona. So that tita urechi ipapo mazuva fura, guys. Anti exi makanga mchi kuzira exi yangu vachembere makuru maitaza pane pekuti tinotukana pa social media. Yes, we are on pa social media anditi tinotukana tega, but patinozona kuti kwakwenda ukukoko anditika tinomira totsiurana anditi makanga mchikuzira. I'm wondering, I'm surprised kuti mamwe mascreenshots andaiona anditika vanhu vachikuzirira. Now matizi, all of you have been quiet. All of you have been quiet. Zikuru sei vakuzirira. Vanhu vakanga vachitomira anditika vachitomira are the same people who are still talking kutarati but takambotaura paya. The rest vakanga vachikuzirira mwana ushu, musikadzi ushu anditika, she's new pa social media, guys. She hasn't been on social media for the longest of time. And she hasn't been on so game racho tinofamba seka, and don't think utanga tomboziya matactic wayo. Anga satomboziya matactic. You used ye mukamushandisa anditi mukamushandisa. Vamwe muchimutumira ma 10 pounds, ma 20 pounds. Vamwe venyu muchimutumira nyaya kuti taura chakati. Now where is she? Muri kupi? Where are you? Where are you? I'm sure maudzwa kunzi kuri kudiwa fine ye 5,000 rands. Anditika ifine 5,000 kana to 3,000 kana to 3 months in prison. Anditi, you are quiet. Why are you not helping her? Why van vachinye bute power? Ndaiona ma screenshot. Kune vamwe mai vakuru vaigara chingoti bute power, durura bute power. Where is she? Where is she right now? Where is she right now? Where is she right now? Mapinda mumwena. Panguva yakafanana iye kuti ndimi maimukuchidzira, ndimi maimutuma achituka noti inini ndiri socialite animal reporting. Ndodatanga kuripota munhu one munhu ndodatanga kuripota one. I'll get there. One andimbo report, and then even my reasons for reporting that muchabvumirana neni kuti go ahead, because everything tatoita tatoebo. You are quiet. Z. And then muchibadara that 5,000 ka and a deportation order because she pleaded guilty, right? Mukachera mukabadara 5,000 and achimbopedza badara 5,000 anongoendeswa kwa anonogara achimirira kudipotwa. Anditika chero akaita 3 months achangobuda kwa chidipotwa. Hapana panozobuda iko zvino. Where are you? She needs you right now. Maimunyengera, she needs you to pay her rentals. She needs you to look after her child. Makanga mchiuchirira maoko. Achislanda vanhu vasiri pa social media. Hapana kusimusane munhu apa. Antika plead guilty ega. It was mutemo court versus her. It was not murume wameli versus her. No, it was the court versus her. And she pleaded guilty ega. Akapiwa deportation order. Akapiwa 5-year ban mu SA. Where are you? Are you going to take care of your child? Makanga mchikuzirira maoko. Are you going to take care of your child? Machembere ese makanga mchikuzirira uyaipa. Are you going to take care of your child? Take care of your child. Narwadzi yota chokadi guys tinofuta mafight norwa. Yes, she went to faka dipsaka dini. Antika inyaya yangari fight again mrumu wangu. It had nothing to do with me. And
But iya isiriyo yapinda makanga muchita usungwe wowe muchimurega chisumudzana nemasamana ekukoti pa live achidini maka muchimukuzirira zvino munoziva kuti zvane koti mukati and already there were people vanga vatogarira pa live pachipapo downloading each and every live ezvaita muchikuzirira muchimunyengera chinja mazita iwe utaure zvakadai ukadai muchifunga kuti majokes you were thinking kuti majokes amajaira kugara muchiona maiti majokes amajaira kugara muchiona. Now where are you? Help no Sandra msata ane basa ndiyo time yekuti right now vakanga vachikuzira veve ngavachipinda pastikeni andika vachita plan kuti vonoita sei vonomuhelpa sei ari kumba vohelpa sei muri yake anditi pa social media chikundibata ndichekudai so look at the ages guys dziri kuomberera maoko. Look at the ages dziri kupusha mazera madikaya. Look at the ages dziri kupusha mazera madiki achirasika guys takamborasika. They know, we know, we have been there, done that. We know guys, we have some of us who are trying to repent anditi tikuchona matranyasha ndakambokupai musuno ndakambochona ndikati guys takambofamba ndakafamba naye nini ex yangu anditika handina kana one day ramakamubudza chitora zvinyadzi mimi and you can attest to that anditi ndakafamba naye nini hamuna kwandira makaunza achibaira munhu live achituka anditika zvachose hamuna kana one day Barbara ndogona kubloka anditika let's respect kana mama nachitaura anditika mumbomira kunditaura zvotanzi kwai this is a very serious issue. Hamuna kana one day makambomona chituka munhu amumuzivi mese mimi you don't know he makamona ndauya naye nini pa social media mukava manager simply because you hate Meli and you hate Meli ndo mutemo wave koko ku South Africa koko jeka amene panyadza dzemapepa dzetu andiona makava maida mutigatinita team up mamuparadza imimi mamuparadza you were encouraging ye because maida juice maiti makawana juice maiti muri kudzwa juice maiti even zvamaiona whether ichokwadi kana kuti kunyepa but makati matomparadza pa social media vanhu vakuru. I understand zvisi zvitwa nevana vadiki antika ma 30 years ma 20 years I understand that antika I understand that kwete mambuya vana mai vahombe vakuru vachikuzirira vachiroverera maoko simply because we hate someone wasingaziva asinambovhira kayamba kwaka kutadzira anambokutadzira. You don't know me uri kuhakira nyedza usingazivi. Ex friend yangu aiti ndikurwarwa aikataura zvaanoda achiti ndoda kuvarwadzisa panorwadza aitaura zvaanoda mairoverera maoko imimi. I kept quiet. One, because there's not hapana zvari kutaura that is all fabricated and lies. I kept quiet and I knew kuti zvichakwana dhero tachazo yakachitara chokwadi makauchirira even maiuchira my aim. Rudo Zhobo, where are you Rudo Zhobo? You are the trouble cause of all this. I think where you are Nasi, you are happy Rudo Zhobo. I'm sure you are happy. I'm not here to fight with anyone. I am not here to fight, but I'm just here to knock some sense guys into you. Antika, I plead with you guys. Social media are breeding place yeah hatred. It's now a breeding place of hatred. I am not fighting, I'm not shouting. Antika, but it's a series of guys. Ruvengo Rwacho, in the process of you people, you that's exactly what you are doing. That's exactly what you are doing, guys. Are you any better than Meline admin team Panguvaria? Are you doing any better? Are you doing any better? Are you doing any better? Guys, the UK, I've never seen this. And said nambona shakadai. UK and said nambona shakadai. And sat nambona shakadai tara chokwadi. Kana mwaka wira butsi ya satani muno mu UK ika. Maride yanga sunungura. Vakadzi vekumsha kwedu. Ma sisters vekumsha kwedu. Madzimai ari muno mu UK. Dei mwara wandra nyasha. Dei mwara vasunungura. Dei bitterness ya minayo. Hatred ineva mwevenyi ya minayo. Makatakura kurema.
Makatakura kurema chaiko. Ruvengo rwamuinaro runototyisa. But musakangane chinhu one. This hatred will consume you, guys. It will consume you. This hatred. It will consume you, madzimai. Chi. Inga muri vanhu vakadzidza wani vachinji venyu muri manesi. Vachinji venyu muri masesha weka. Ko chi. Chi. What's wrong? Munoshanda nevanhu wani vari vulnerable. Munobatana neva. Chi. Munoti ndimakadzidza wani. Isatina kana chikoro kana maorevu ratina. Ndimakadzidza wani. Ko chi. You are full of hate. Jamusingazi amuna chamakaitirwa. You are full of hate. You are full of kuhakira. You are full of evil things. Vakomana ngatichagei Mwari achawanikwa. Ngatichagei Mwari achawanikwa. Madzimai ari mu UK noti vese. Kwete vese. Variko vanhu pandatotaura kudai so anotozvizivira kuti ndiri mukategori iyoyo. Anozvizivira. Noti vese. Ngatichagei Mwari achawanikwa. Izvi nyika nekuzaya kwekwese zvinopera. Asi zvedu nyika ino iyi haisi yenyu, haisi yedu. Tiri vafuri. Handi muri kunzwa. Tiri vafuri nenzira. Haisi handi zoti ndoti chi. It's so sad, guys. It's so sad. Ndaona comment yevamwe mai. Munozati zvinoita vanhu. Vanozova vatakupa information yese. Handimaona vanenge vatakuvigira information fast. Anyway, andide hangu information but inenge yatongouya. Handimaona. Vakoma Evi moyo ndizvo. Munonzi Evi Simbofana. Muri pasansa yapo. Ku Wales uko. Munwa 1969, don't do that. Muri mbuya, mune vazukuru. What example are you setting? When you threaten public pakazara vanhu ende muri NHS. When you go there and write kuti Melit chadila naye kana dimebabuda, what the hell is that? Nezera renyu. Nezera musati ndakunamati. Do you know kuti ndati Mwari vaitirewo zvakanaka ava mai ava? People were already bringing ideas kuti taiso ndikati no ways. No. Ava ndidangoti Mwari diva vatsvaga Mwari. Vatsvaga Mwari vawana Mwari nokuti you already grandma. Mune vazukuru, what are you teaching them? Public, you writing. Okay, deal neni msanyori public. Chingo delay the way amunda kudila nini makanyara writing such etio nezera renyu muri incite chi kuvana. What are you inciting kuvana? Nezera renyu. I will address you because you did it publicly. What? Why? And then they were said, pani chiclip chimutanda sendera, chumma munanga chiranzi, ndoda kutsvaga vanhu varepe vana vake, vakidnape varepe vana vake mu UK. It's very easy right now. It's very easy because my threats evana and the IP address will be located. It's very easy. Even to engage a lawyer right now. At what cost? Why? Why tway? Wamboitirwa chi. Chakuti mubva wafamba wakatakura sagare ruvengo. Remunhu wasati wambosangana nawo muzivi. Why tway? White way. Hamunzi kunyara, hamunzi kutya here. Apa muri vanhu vakuru. You are in the UK. Machima muri kuti mune mutemo. Nekuti these are serious. Alo ikuti vana ngavarepwe. Just to engage izvo nachitaura naAndrew. This is very serious. The IP address can be traced. Why? White way. Don't do that. Don't do that. You are full of bitterness. You are full of anger. Why? This world is too big for everyone. Tinokwana tese munyika muno kana kunyika kupi pasirino rese. This is very big. It's a very big world. It's a very big country. Why? Might way. I'm here to preach love, guys. I'm just here to knock some sense mfungwa zedu because takarasika tese. We are lost.
We are lost sheep, lost souls. Tirifunga kudzoredzana. Tirifunga kudanana. Tirifunga kuregererana. Alright, pacho paunofila wakatadzirwa. Urifunga kuenda kuti iwe wakanditadzira iwe pakati. And it's not the way you are doing it. Kuti wakabuda bhusi yasatani yakadonhera muno na chakaita seka. It's shocking. Is it content? Chi. It's shocking, especially getting this from the ladies. Vakadzi vemu UK vakawanda vazara kwandiri kuzara kuti uya newandi wavo kuti smelly, don't take this, smelly oi, smelly taiso. So I'm like, ndati Mwari ndipe wisdom. Before, give me wisdom. Give me pamwe kusatoziva. Pamwe kusatoziva. That's wrong. That's wrong. Vanozviti every moyo ndizvo, but vanonzi every simple information yese nepa vanogara everything zvese ndaanazvo nekubasa everything zvese ndi hamungoziva social media unoswera waanazvo. Musadaro. Ini nangu handikutyi. Ndinotya Mwari akandisika. I fear the Lord who has created me. Because ndogara ndichiudza chinenge chaitika kwandiri Mwari anenge azvitendera. So anenge azvitendera, I will dance to the tune. I fear God. Ndinotya Mwari ndiri kuzvininipisa. That's why you see kuti zvimwe zvinandipinduri zvinane basa rese these days I don't even watch. I'm totally I'm busy doing my own life. Ndiri kwandiri. Guys, when did you see me nichienda kunopindirana nenyaya dzevanga kana kunokomenda? They come after you. They look for content in you. This is what they are doing. Vanotsvaga content mauriwe. Kuti tida kuwata wana content over famba because vakanobridge hatred. Guys, right now, if unandoda kutanga kuita report ndi one of which it's very late. Uya anonzi Freddy Zimunda. Ndave ne time pa page pake papa pane vanhu varipo. Tichi download each and every video yaitaura nezvameli. Yese yaano yaituka meli. Tine mass memory sticky ane ma video ake ese anotaura nezvameli. Pese pa akataura nezvemurume wangu nema pictures tinazo zvese we've got. I have. Andimudairi guys. For the longest of time ndofunga imimi munokwanisa totaura. For the longest of time uyu munhu uyu ari kutaura nezvekuti meli ndakamblocker everywhere. Andimudairi. People keep telling me, Simeli, can you not do something about this person? He's saying this, he's saying this. Then ndakanyarira kungerema. Kwa ari antofunga kuti ndotyiwa. Ndandine ka level of likeness kama ikana ndinako. Kakuti mozoti kana wakambofarira munhu. Plus ndi munhu mukuru. Unenge uchiti. Sometimes ukasiya vachita yavanenge vachita. Vachingoona uchita life yako. One day mnanongofunga kuti but vari kuramba vaka chiri kumboyazoitika, and then they'll change mindset yavo. But ndaona kuti ndiri wrong. Ndichakuita example Freddy inenge iri socialite to socialite inini. Ndakuzokuita iwewe ndichakuita example yakakwana. Zvemutemo chaizvo. Kuti zvezvo kunyeperana kuti kunozotumwa vanhu kunzi vaurayi vanhu. I don't do that. Ndozvamunoudzana kuzvikona. I don't do that. What autozvizivi. Problem unoti wakangwara una ungwara. Ndine time pane vanhu vari vachidownloada every shit yese yaunotaura. Every shit yaunotaura. We've got all the memory sticks. Nasi wasvika pakuti kwa download waenda ndichakuplay right pa laptop munyatso kuona. Ndichaisa mastiki wa muone live dzake dzakare. Muone. Kuti kwa ndatumiga vanhu kuti vahoba kumba kwangu. Like really? Ndokutumira vanhu tazoba kumba kwako iwewe. Come on. Vachibei. Kana ndatumira vanhu nematukiro unoita iwe unondiita iwewe. Vagotadza kukurova. Iwe uri munhu kuti ndikatumira munhu kuti ndoda kukutotumira munhu auye kumba kwako iwe. But anyway, uzvimwe zvacho nongozvitawo benza ko wega. But I will set an example on you, Freddy Zimunda. I'm telling you this. I am telling you this. Ruvengo rwako, it has gone too far. Ruvengo rwako, it has gone beyond. Rwanyanyisa, ndakanyarara, uchifunga kuti anopenga. Kana ukandisa ndofunga kuti ndokupenga.
Ndenchiti ndiri mai vakuru. Ndendichizvitiwo uri munhu wandakambofarira. Uri munhu wandaimboseka naye. But the way you go about it, what an obsession neni. You talk about a private party yangu yausingazivi. You've never seen it. Unoitaura. Unotaura a lot. Tinazo zvese. Kana iri content. I'm telling you. Uchazozviona kuti wazviparadza. Wega. You start blaming people. Kuti vanhu vanchidai ndakaparadza ndakati wazviparadza wega. You have never heard me nchita life pano shara nezvizita rako. You have never heard me pano nchita life nchita nezvizita rako. But each and every given opportunity kana usina content, you use my name as content and I'll be just downloading. Pane vanhu vanenge vachidownloada vari papage pako. Zvaingoitika kune ex yangu. Zvese muchimurukuzira zvese. Mubvunzei, muzomubvunza. Kuti ana kudza kuti pakati wakachinja zita wakadai zvese iwe uchitaura iwe uchinyengera munhu. Ndogara ndiri ahead kwenyu. I'm very much ahead. Because andikudeni. Andinambovira ndakauya kuzokutukai. Andinambokubaira life nchikutukai. I'm trying to be a better version of myself. But you are after me. You have an obsession. Every day. Every day. Ukabvunza kuti wakaitirwei na meli chako chaiko. Wakaitirwei chinokodzera uri wega waimbobata bhaibheri. Uchiuya neBhayibheri chimari kana Mwari vacho vanenge uchidana vanoda kuti vakutungamirire nzira dzako zvauri kuda paupenyu. Vanokutungamirira sei? Vanokutungamirira sei? Imbogara pasi uzvibvunze. Vanokutungamirira sei? Vanokutungamirira sei? Uri busy daily rega. Meli is busy doing her life. Aritoshanda chinda basa kaita zvari kutoita. Uri busy every day na Meli. Nzira dzako dzinovhurika sei? How? Are you not closing the hausikuvhara wega makombo rako? Uri kuvhara wega. Busy nemunhu unenge usingatozivi. 24/7. And you think life yangu inomira? Haimiri. But I'll say to you as an example. Ukaona munhu ari kuspace kwakachita zvinhu zvake, musiye. Ndakakupa nguva ukaita content nguva yakareba, chita content neni. Ndikati ita content zvechokwadi. Ukaita zvechokwadi. Can you block usho? Let me block this. I'm not a saint. And I've never come here and said I'm a saint. Never. Unovaona vanenge vatuma. Hapana mambondi wao nchiti ndiri mutsvene. Mambondi wao guys nchiti ndini mutsvene. I'm a saint. I am not a saint. I'm a sinner. A sinner, the worst sinner ever. But that does not mean that we stop telling each other to do good. Because ndiri mutadzi. Ndiri mutadzi. But ndiri mutadzi ndinoziva kuti ndikakangasa pa ndinofanira kugadzirisa ndakadai. Ndikakangasa pa ndogadzirisa ndakadai. Hakuna mutsvene. Nditori sinner, nditori mutadzi muhombe. Mwari vanotogumuka oneni kana vachitondiona pamwe pacho. Nditori mutadzi muhombe. But azvirevi kuti we stop tikudzana tikati kuchidzirana kuti tikati zvinhu zvakanaka. Because ndiri mutadzi. Kana ndakambotadzira munhu pano, kana ndakambotadza munhu muchiona. Hazvirevi kuti ndofunga kustopa udaro. Guys, ndangofila kuti tara chokwadi. Kutaura chokwadi. Zvakangokosha kuti iwe pache zvakoka ungozvi upachako ungozvidza kuti is this worth it? Udzimwe nyaya dzamuno dzatinotopinda nekutotenga hatsi dzedu. Hadzine inewe unonotenga nyaya, ine inewe haisi yako una parukwana. Kana ndati nini I'm doing my own thing. I want to be a better version of myself.
ndibatsirewo kana ndakumbira papublic kuti ndimbondisiya ive diwe ndimbota a better version ndibatsirewo kundiite a better version of myself, not kuti unoya uchida kunditokonya kuti ndiwane kuti zvakati ugoti takazvitaura. No, ndiri kuzama kuita tuntu anida kuti andiri pakona ndiri kuita zvinhu zvangu ndazodai handitika ndirege. Don't come for me ndisina kutadzira. Fan Gwen chimbomira my sister chimbomira wakadaro imbomira. Freddy Zimunda ndiri mai kwauri kamoyo kekuti ndakambokuda chero uchindona semuipi stereki semunhu akaipa zvekuti tu ndakambotoseka newe ndikadya newe. Ndinorespekta izvozvo. Zvaizvita kuti ndirespektewo pakawanda nchingokusiya, but zvazvino ka ramba uchiita zvauri kuita izvozvo. Ramba uchenderera. Chatozona kuti andaijoka. Chatozozvona kuti kwauri kuti kwawaigara uchada ndoda kugadzira kuenda kunzeka uchazenge wave necriminal record iya. Ini South Africa ndopinda ndamhosha iyi. Chona nchipinda nchimacha ndendirimo. Chatozoona kuti whatever necriminal record hauna kwaunoinda. KuZimbabwe unenge usingasatsiki uri kutsvagwa ni warrant of arrest. South Africa kwachona futi unenge kwakupisa. Usadaro. Leave my name out of your mouth. 3-4 months uchita content nesa rangu. Kusvika pakuti mwana wangu Shakira college kwanaenda kasvika pakuti nei mama munhu wamakati ndiende kunotumira boots negauni yoya mama ndiona njidzwa kuchikora neshamwa dzangu kuti kwanzi anotuka mama wako. Ndikangoti ndezve ku social media. Kwana nikakunyararira ka nyarawo vane kunyararira. Nyarawo vane kunyara. Urispekta nokurespekta. Kana tisina kuuya kwako kutaura nezvako, tisina kutombotaura nezvako. Ndakuchita legal action yachona manje. Vachimubatsira. Vanomubatsira, vanomuroverera maoko, munotiroverera maoko tichiparara. Tichiparara muchitiroverera maoko, muchitienda famba ita, tichiparara. Kana zvaipa ndinenge ndawana. Vanhu vese vanenge vakutoenda mberi nelife dzavo, vanenge vava kudzimba dzavo, vachidya sadza, vachitaya vanoita vari kudzimba dzavo. Anosara ari panguva yakaoma ndiwe. Zvimwe zvacho kuonererwa nemasocial media ka tinoita kuti tichionererwa tichisiya pekugumira. Amukandishori guys. Uyu amundishori ushu. Ndofunga mazvibonza ndamupa nguva. Nditari kana ndozokuti guys nima amundishori kuti mungandishora here. Mungandishora here guys. Taura ichokwadi. Mungandishora here. Mungandishora here. Ushu. Nguva yarebesa tichingodownloada mavideo yake. Tichingodownloada mavideo yake. Kwaari ndofunga ndotyiwa. Kana tichinyarara bha ndino uchingozotarisa level rake kuti but zvino ndingawangu achingonesana neuyu here gandinyarare. Pasocial media guys vamwe vari kuita mari. Vamwe vari kuya kuzotandara. Kuno kwacho kune depression iriko. Vanhu vanonakirwa nesocial media. Page rino iri tinouya tichinda tena vanhu 1. Vanhu vakatowanda veku UK ndingatoti more than vanhu vakawanda veku UK ndifunga ngatoti pa vanhu veku UK ngatoti 90% of UK they look forward my life vangu apa. Kuti vandotaura kuti kusimila kuna kuti unza yakare wayo. Iwa yamukona kudzoswa akato requestwa by order. Tipe yakare wayo matisina kuona tione hedu. Vanenge vachito itori periods depression. Iwe mukadzi mukuru kunotsvaga kuti ndipapi pari kuti wadipari pane vana vadiki mazira vadiki ndinonyura imomo ndinomira mukomesi ndichinyura unyari here. Haunyari here. Nemazariro akaita maplatform evanhu vakure kuti munogona kutaura nyaya dzekufigwa, motaura nyaya dzekuve single, motaura nyaya dzemarriage mahobo maplatform. Unodzenda kunda pane platform yemwana anenge ane 21 kana 23 years. Uchinotaura shiti papo chinokuzirira mwana mudiki mwana muzukuru wako zera richirasika. Guys, we can do better senyika. Let love lead.
kutaura chokwadi. Makanga muchikuzirira ex yangu, mubatsirei. Right now she really needs your help. Mubatsirei. Pai fongo kutuka fongo ngogumira pakutuka pakapuwa mapangani makatoni mapepe wewe mubatsira kumuverenga. Handika mubatsira kuti anzwise zvakanyorwa ipapo. Handika o comply. Dei asina kusvika pazvasvika. Because haisiriyo kesi yemurume wangu. Haisi kesi yemurume wangu kesi iyoyi. Haisiriyo. Ipa pana chinzonzara naye kuti but Baba Shakira, is it worth it? Unai already zvatoitika, is it worth it? Kuti ano extract adzokera izvozvo, is it worth it? Already my conscience is speaking to me. Yes, ndiri mutadzi, but conscience yangu inotaurawo conscience, inotokutaurawo newe. We can do better. Patinorasika munotidzorawo, tidzorei. Musaroverere maoko, because mangwana nemiwo ma-content creators pane pamwe pekuti unosara unenge wa1 guys. Ava vanava vanenge vari mu-comment section, ava vanenge vachida panguva iyo zvichinakidza entertainment kwavari. Asi kana zvaichapenda vanenge vari kudzimba dzavachidla. Jeki Stole tsvaga Mwari achawanikwa iwe. Utendeukewo, tikutomutsvagawo Mwari. Ngatibatane wangu titsvage Mwari. Ngatibatane titsvage Mwari uyu tikutomutsvagawo, ngatimutsvage tese wangu. It's not worth it. It's not worth it, my sister. There is life after social media. Ipapa nchitovhara foni apa ndikoenda mumba mangu ndo mune life. Kune life ikoko kumhuri yangu uko. Ndo kune life. Anoti ndangosvika ngagara pano mota muno nikabaya life. There is life after this. Social media i-app. It's an app. Zuckerberg yakagadzira i-app yake pfungwa dzake zvoti mangwana akafuma akaibvara zvavharana. But iwewe tikasangana murodhi Jeki Stole handichika totodza kubatsirana kuti shamwari unenzara tenga chingwa sha because of social media. I don't think it's I mean, kana zviri worth it, aluta continue guys. If it's worth it, aluta continue. But nangu chikumbiro changu guys ndechekudai. Ndisati ndainda. Panapa pane vanhu vamwe vakatongogara vasiri vepano. Vasinga 25 zvose vakangoyawo. Ndinokumbira kuti muite unfollow. Nemweya waMwari. Ndikukumbira kuti mubaye unfollow button. Wese zvakakagarira kuzongo tarisira kuti ndikuchaitika chakaipana, kuchaitika chakatika ndochitanga madrama. I'm trying to be a better version of myself. Saka and I don't need you in the process because ni munonzosera kumasure. Ndikukumbira kuti mubaye for unfollow. Pachabaya follow vachauya zvechokwadi, bayai unfollow. Ndinokumbira wangu nemweya waMwari because azvibetseri kuti uzogara pane munhu unenge usingafariri. Azvibetseri kuti uende kunodongorera kuti just for the sake of kungodongorera kuti pamune munhu usingafariri kwanjira ndione zvishanda ini. Just please unfollow me. Uyo unonzi chips video yangu itoriko ndinokurumidza kuudza kwairi kukaenda ku YouTube iriko video. Kurumidza kuti download unosvitsa. Iwe inonzi chips nisenda to block. Inodownload uriko unosvikoenda nevideo yekutora video iyi. Uone kuti video yo inoita sei, haina chainoita because yakangoti sorry network yanga mbotiza guys. Haina chakakanzi ndaka approachwa. Haina indaona i-upload urikutononoka. Go and upload it. Urikutononoka. Ukutononoka blessing urikutodelaya. Urikumirirei. Urikutononoka. Munotwisa zvinhu kuti munzo zvamunoda selective hearing. No problem yako une selective hearing. Go and do it. Une selective hearing, go and do it.
unblock and follow me guys if you don't like me. Munhu anoita selective hearing unochitaura zvinhu zvokuti kwai makazi dai kudai unototwista zvinhu kutotwista zvinhu zvakataugwa. But anyway isiriyo nyaya ndeyekungoti we are trying to be better people. Kana uchiona kuti house kuda munhu, please just move, go mundisiyewo ndine timu rangu shoma iroro repano ratinenge tichitaura nyaya dzedu tiseka tichidzidzisana tichivakana tichienda takadaro. Ndowandoda kusara navo. So guys ndofunga ndapedza plus network yacho inenge yakuita ichikava ichinetsa. Ndapedza ndati ndichitaure nhasi because mangwanana ndakuya ndida nemalive edu ekuzvifarira tichienda kumberi tichizvifarigwa takaenda nditika inini zvenegative guys handisi kutoda hangu handisi kutomboda handitodi nditori muchicloset changu ndega iko zvinezvi mukakona kangu kanditori so nekatimu kangu kandiri katakawirirana kuti what tomboita zvokudhila naMwari takatasana naMwari fair izvi zvimwe izvi hazvina kwazvinotiendesa hazvitibetseri ndopatiri kana toya pana pataya toseka tofara tonakigwa toparadzana toenda anditi. So guys ndakwenda ushu mukomana uyu mukazoona musazondishore guys ndataura iyi inenge iri yangu iyi ndini direct mbune musazondishore regai ndimbonobika matomatisi angu guys regai ndimbonobika sumu yangu mumba bike raisi yangu nesumu ndimbodla matomatisi angu andabva nawo kwaFredi. Guys hi kwaisema tipa update ndataura update kudhara ndianiko ndataura update guys ndimbonobika sumu guys ndobika sumu neraisi ndidle kwanzi matononoka ndanonoka here gokuvanashe imboregai ndobika sumu yangu guys matomari zangu abva kwaFredi ndimbo kuti anonaka zvakaita seorganic kanenge abva kuAfrica ko organic tomatoes zvakaoma. So guys muve neusiku hwakanaka nditi tobatsana mangwana guys. Aiwa mangwana tobatsana tetiripo tichitsvisa hedu nyaya dzedu andika tobatsana mangwana. God bless you guys.